Pascal. Ndingoti hari ndingoya nditesi ndingoona saviro ida kuze pane zvimwe zvinesisa mustress zvekuti unopedzera watika rega ndinoona munhu ndikangoona zvitura pamwe zvinoita zvakanaka jaremera wari uri sei upenyu upenyu uri nanawo handitika uri sei kwabvi uri nani zvako ndaichitoti nhasi ndinokushaya ndafara zingaite ndasvika ndafara zvinofadza izvo kutodhiniwa neupenyu shanga chindokuvanaibheti vaduku anomira zvakanaka kuzvikuona sei tambenge tichazvivharidzira but tasvika pakuona kutika zvada kuchingotaurika hazvo inyaya iko naiwe ndakuremera zvinewo nyaya hanzvadzi yangu zvenyu iwa usikaona kuti makore awandisa here pasina kachechi pasina kanochema apa urikutaura out of concern kana kuti unoda betsika kutouya kunonzwa newe zvacho baby, watomuka? Ndamuka. Ndanakugira something to drink, baby. Thanks. You're such a darling, eh? Thank you so much. Warana zvakanaka. Ndarapo. Mborote. Torote chiko iwo chipo. Ndikarote mnaripo ndodongorota iwe mupenyu wangu. Sure, baby. Okay. Ndo ndatibotrowa dira netuma transactions tane surutu. Ndonoti ningirikeni. Mari dzekufana kuenda mangwana nemaningirikeni nematracks arifana kusunga mangwana aya inoita sei nevanhu varifana kuhora ndichikuziva ndakakudza nyaya yemafesi ayo kuti varifana kupiwa mari dzavo but kwaiwa majaivha vangu vakurova nezuro kupata anozarika ndadhakwa here naudzarisani pedoro rakawanda zvenaipo ndakati ndiyo munhu wangu wakandipa manyukunyuku ndakati good apa ndiani kana musikana aigona kutambisa chiuno ngezvawaita pai ndakabva ndafunga kuti dhara katarina majaivha akatarira ndoavanyatsorua wakati tira kwangu ndakati mukadzi wayo bana ndakaurayaka aiwa pana anopfekera nayo vasile kumadhiri hameno zvavanoita vasikana veve vanombotenga kuti ngombe dzavo musimara vasitatere mumakula imomo aiwa ndo dada niwo kana kwese kana kanzi international ndogona kutonengirina kuenda niwo kwese kwese sure saka ndikukudiko nenyaya yacho naititipesa ininika muziva zvandai kutofunga zvokutika tese kuti makore awanda sei ndodzengwa haina mwana izveni zvaanotenga dzimba anoisa mazita remukadzi uyu zvese ainini kweda kuna problem aiwa ndokudanana kwacho kakutenga imba uchiisa muzita remudzimai asati akuzvarira zvine basa rei chipo zvinobva kuna mwari beti kana newe saka uri kushaura kuti kana vari bhedhi vako vane dambudziko aiwa kana vakoma wake vamoisa wakambonava neproblem iyoyo hakuna problem kwedisu hakuna neproblem nyange kumba kudzimai uyu hakuna problem ndakatotaura naye hakuna kana munhu akambotadza kuita mwana kuda ndibhudhi wako waita basa chicha waisa mukati chicha waisa mukati ndakuisira kana ndine zuro babhalasi zvino babhalasi chiri nice wagona kamixture kacho wakagona samukumuka nguva imenje mumekuenda nogesa musikuenda kwasiyana unogona kundidzisira mvura in
in 30 minutes to come, but tofana kumbochoka nguva tichimbotaura tichimboona kuti madhiri akaita sei. Plus tiri kufana unoziva tiri kufana kuenda kufountains next week panongochwa and the stuff, so mafriends angu but ndakaudza ndakati pane mukadzi wangu ndopandiri vatanzi hatisi kuda tokuziva uchiuya neplus 1 yako. Ndakati inini mukadzi wangu chero kubhawa ndinoenda naye kugochgochi namabhoy ini ndosaka chingoti iwewo pepika pauri ndopandiri nini handina shoti pane munhu achandiparadzanisa ini newe pauri paapa ndiwe heartbeat yangu kana iwo kana usipoka mwoyo wangu unogona kutadza kurova aiwa kwedu hakuna zvakadaro naikwavo hakuna zvakadaro saka solution yaiswa toita sei nenyaya iyi ndudze kana uda kuti utaure naye hanzvo dzengu inotenge yakajiswa here kana kuti yakaita sei haatombofungi nezvazvo kana haatofungi ukaona munhu anoti dzimba otenga dzatete muchanedza imwe muchataura kuti unyarida mudzimai wangu handisi vatete vanonetsa asi ukazona ndakutaura ndakambokudzawo nyaya yakadai amakore mangani zvaunoziva aiwa ufani kubvire kumamuroora ufani kubvire mamuroora munofanirwa kutsvaga solution toisapa togadzirisa vana woita mwana oraiti iye paanouya muroora kwauri apari kumbofamba here ari kumbotaura tiri kufamba here aiwa pandakataura naye nakatiti vari kufamba saka vana unofanirwa kuvakurudzira kuti vapote vachiramba vachifamba vazivewo pachaita uzambukura chinonetsa zvinhu zvacho vanozviita musecret handiti inini dai wachiti ndimbofambawo nawo kana ndimbowaratidziwo inene kwandinoendawo kwandinogona kufamba nawo vanenge vachimbofamba wega izvino hapana kana chiri kubuda vachiswera vachinyepera vachingoenda kwavanonyeberwa ine ndaneta nazvo ine zvikanetsa izvi ndikutsvagira hanzvadzi yangu mukadzi zviri nani vaite 2 kuti zvadi aiwa kana dzimwewo dzimba dzaachatenga waisawo muzita remumwe achamuzvarira vana uchatinyarira bheti mongotsvaga mukadzi here usvika urega kubara woni ndopa ndozoonaka kuti ndezvikuini saka obva adii mwana wevanhu waunenge waparika hapana zvinenge handitei problem handi anenge ada murume mhene izvo ndozvatakutoita because zvanetsa izvi hapana kwatingasvike chokwadi aiwa chiregatidai ini ndichaendako kunoona muroora wako ndanoona muroora wako ndichamuudza zvokuti tifambe ndandafunga mai vayako yako wakamboenda neni ndaita zvangu mamuroora wangu ikakuya kando saka ndiri kudai kuti havandiudzi ndochimuudza kuti tiinde aiwa akabvuma ndichaenda inini newe nemuroora wako tirimbofamba nemuroora timbosiya kuti baby hameno zvandirongonzwa so handisi kuyemera nhasi handisi kuyema but gumbo rangu iri nezironda ndakakanganisa kutseka ukona bhisa socks yo baby unikwadza ita zvezvaunogara uchindiita zvezvo handisi kuyema ndikasaemerawo ndoemerani isa ikati mwedzera kachiko mwaya dina rizare ingoputira idayo isa maoko ako kaka antiwa sorry baby wangu icho wakachimasta chigemu kumasaja unogona zvako urufila se zviri kunakirira handiti aiwa unoziva baby vanhu ndosavachimondibvunza kuti kona muchengetereke mukadzi we vanhu vanotokubvunza vanorwadziwa kanodanana kwatoita apapa vationa pakazvimbirira yapa aiwa zvinhu zvako so zvine turesipi wafila se zviri nani unoita uchidai but babe unoda sei ndakakuvhurira kana kanengerekeni kamasaji para
kuti uchiita izvozvi iwo unotraina vanhu iwo rako ndinokutraina vanhu kwete zvotobate vamwe varume vanenge vachiuyawo wotraina vanhu vachinge vachiita ningirikini vanenge vachiita izvozvi basa izvi aiwa apa zvinenge zviri nandogononorwa kuti madhirini maraunzi ndingaunyatsofamba bobo bebi hauna kana kachimunya here ndinoda karika sadza chaiko chaiko ndiro sadza unozvisiya kuti murume wemuzimbabwe kuti sadza izvi zvetu raisi izvi ndio zvevasikana vadiki izvi aiwa zviri nani bebaba awagona but kurwadza ndipfekedze soksi thanks babe chichiita kuti undinengera undidzisire mvura ndifugidze babe toenda tiri vatatu tinoona kuti dambudziko ndera andi zvandiri kutokuudza kuti dambudziko ndere muroro uchazvibata uchazvaona iyeyuyu hadhadzi yangu ndio uzorega kuzvarega vamwe vachisa uchizvara zvimwe zvimwe manenge wakangoyewo nemhepo dzavo kana murege kutaurisa unozoti ndoda kutaurisa nokuti ndiri mupamango asi betika aiwe saka iwe chiita zvawataura iwe taura naye kana asi akaramba decision yandatopa ndiyandirikuita azvidi ndozvandiri kutoita asi iye akabvuma kuti aiwa ngatiite se ngatiendei ngatifambei toenda tiri 3 tonoona kuti dambudziko riri kumusha kwedu here kana kuti kwake kana riri kwake anoenda tinotsaura nemuroora toenda naye obvuma asi inofunga kutoriona kuti umbosumukone mwana meva kumuri vaviri nokuti tichakadzisa kumuroora hanzvadzi yangu haindinetseri anotobvuma chandiri kutosvika muroora uyu anogona achitya kuti zvemusha kwavo zvinobuda kana sauri unozanda ndichitoprepare kuda kuuya kumba kwako nhasi chaina chida kuuya kumba kwako zvachina basa nemi svako kana sawi kana ndandangobatikana unozana mazuva ano nemachando chiriko ichishamwari hausitonzongana voice chaina katoenda mini nawe flu kwatonora asinganzo zvakanaka kwatonora aiwa get well soon dear thank you Savira uchindoenda pano uri kuuya nemoyo unorwadza handirari kumba kune kukufunga Savira ndosoti ndifarira uri kufungiko nemunyaya mwana Savira kana neutona muviri wangu watopera ndinofungisisa singaiti but murume wangu anondikamfota iwe dzimwe nguva ndotozongotanga ndinotongochema ndega kuti zvichoka ndichazosvika kupi nemurume wemushuwa makamfotera anondita iye anoratidza kuti anondida but mwana anongodii tafamba kupi takapinda pasi pemvura apa tichiendeswa nemapostori tikadyiswa inonzi tsvina yembwa iya tsvakiswa mwana ndanetaini Savira okay Savira ndikukunzwisisa asi chandoda kuti uzive murume asi mwanamai vako Savira ndozviri kundidya mwoyo nokuti once angobuda kunzoko akangomutamba nevana vevamwe kunzoko akangonzi ndamita ndave nepamuviri nomwe atsoke ndozviri kundidya mwoyo Savira izvozvo kozi murume wangu andakatarisa murume wangu anondida vedu anondida chero ndikanzi Savira handina kana kunene kutotaura kozi ndikada kutozvifungisisa chaikoka urutoona kuti muviri wangu wadzikira kuzviona Savira mumba munongodiwa ukamukanoti ye ukabikawo chikafu uzoti une mwana izvozvo okay Savira ina ndichifunga kuti dei wambofamba Savira kumwachaenda madoctors takaenda akapera mari murume wangu akapedzisira ngoti ngatigare mukadzi wangu mwana chaive nenguva yemwari pane vamwe vanonzi muchembere soko vandinoziva kana kuti muchembere chitungunda
vanobatsira usingaiti kupi aiwa ndinoenda newe kana wakasununguka kuda zvingaiti vanokwanisa kugadzirira zvinhu zvako zviri kuitika kuda zvingaiti zvandichaita ndichatoudza murume wangu ndichamuudza murume wangu ndimudza kuti anobvuma here because yangangoti achigarako mukadzi wangu waneta nezvimwe zvinhu zvauri kutomwiswa izvi zvisingatomboite aiwa ndikukanzwa kuti baba varamba Sawira asi zvimwe zvinhu ndezvokuti newe unosumuka uri wega unosumuka wega woenda umboti uri kuya kwangu woendawo ufamba unoona kuti unokwanisa kuona here rubetsero nokuti wakagarira maoko aiwa zvakubhadharisa usaware Musawira kana uisipo mari ndinokupa nokuti chandoda kuti iwe ufare zvinapa unenge utotoronga kazuva rekuti undiperekedze aiwa tinoronga iwe ndouchaona zvekuudza munhu wako wondoudza pawakasununguka nditi okay anyway Sawira time dzangu dzati fambei ndoda kunosangana kane iwe anonza tete urumbotaura wamboona tete wangu tete ndandinoona soro aiwa ngatisenyaya tete ndikudze ndoda kunosangana kane mufesi wangu natro wagonapo Sawira waita basa ndiperekedza kati unomuona nokuti ndakamudza kwatori chinin'ina changu ndakamudza vanhu vedu online ava ndizvozvo unoona bamukuru waraiti Sawira wagona moyo uzomondoa advice yangu Thank you baby nekundibetsera kwaunondita every time uko handizoti vamwe varume vanozvita here kune vakadzi vavo izvozvo hatifana vafananeka vese saka ini ndinongondizoti takangokura tichingozviita ichizviitiswa nanamoms saka takatojaira haisuti hanzi iwewo ndounofanitse masuti mukadzi ndiye anofanira kubika kana kucheka maonyeni. Thank you so much. Hapana nawe kusakuitira mwana ipepi nawe kundidya moyo singaite bebi kuti chazoita sei pamwana ndeipi kwautaura nezvayo pausikundowa ndatodzikirawo here bebi wadzikira ndoda we ndakana happini pandiri panapo no auna happiness by how what do you mean bebi ndoziva kuti kundidako unondida but ndofana kukuzvarira bebi unoita sei pandikakuona nguva nemwana here kati hama dzako kabebi hama dzangu ndichitodawo kuzokuruka wakanyengwa nehama dzangu bebi tane shamwari yangu yanga yandiudza kuti chii inga yandiudza kuti kune kwaanoziva kunobatsirwa singaiti saka watanga nenyaya yemareferrals ndakakuudza kuti I'm not interested in going anywhere any hospital and seeking any medical assistance. Inini I'm okay. Inini ndakambokudza ndine problem newe. Tozviziva baby. I don't have a problem with you. Pamwe ina handizive Mwari ndiye anoziva. Ende mwana chipo chinobva una Mwari. Ina handizoti problem ndeyangu here kana kuti ndeyako. So iwe usazvidya moyo. Why is it that ina handisi kuzvidya moyo? Kuti kuhama uko vanozozviunderstand. Hama dzani waona kuinga wakainga hamba pano. Wakainga inini ndino wakabvuma ndakakunyenga ndina usina wakandinyenga. Ndakakunyenga ndino wakandibvuma. Ndakakunyenga usina mimba. Zvevana izvo zvinhu zvinozowanika handiti. So don't stress over that thing. Don't stress over that issue. So hapana kunganga kuri kuendwa, kuna maprofita kuri kuendwa, hakuna kwa doctor kuri kuendwa. Ini newe chero tichiwirirana zvichataura neshamwari and stop seeking advices from your friends. Kana ndasina tombomubvunzawo pane zvakangotarika bati bebi zvakataurika nani mukore unoyo wada kuraramira vanhu iwo uchatopedzera urikuona you are putting much pressure on yourself instead of us kuti tifunge kuti mabusiness edu tinoboosta sei mabusiness you are thinking about people outside. Ndoda kuitirawo mwana bebi I know kuti unoda kundiitira mwana but kana pasina hapana taane 4 years and ndine dhera ndikambokurova kuti hauna mimba. Ndine dhera ndikambokurova kuti hauna mimba. Ndine dhera ndikambokupa ara ndikambokushaunda kuti hauna mimba hauna mwana. Haunako but zvinomundikirwa moyo. No don't stress over that. I'm not protecting myself, I'm protecting you.
handizive. Mwari ndiye anoziva kuti ndiana neproblem. Kana Mwari azoti titembo tichaita mwana tichaita, kana if it means kuti tichaita after 10 years, kana muBhaibheri kuna vakazvara after 10 years. Saka chicha kunetsa ipapo. Okay, tichaita sezvamataura Shona. It's yakanaka. Handidi kungana so handiti. Yeah, usasoe. Be a good woman. Be that woman that I married. I married you because for the love that I have for you. So don't stress over anything. Yeah. So inini wetribo. And it. So usavhundutsirwe nevanhu vari street. And it. Yeah. So maveji ndapedza kucheka. Ndacheka maveji. So uchamaisa manditi. Kumacheka zvakanaka. Sanda uchekera maveji. Yeah, tozoisa. Chiseshe. Yeah. All right. So onion right here. Yeah, right. Kandowedzera. Yakawanda nyama hii. You can eat. Yakupedere ngriken. Ndipedere onion. Yeah. Iyo usavhunduke. Ndakudza kuti tine ngriken. Wakataura kuti shamwari yako inoda kuita baby shower nditi. Yeah, I don't mind sponsoring that baby shower. Yeah, the whole party baby shower ndichabhadhara mari. Umudze shamwari yako kuti I will sponsor that baby shower. Okay. Yeah. Makoti. Yes. Ndikuti ndimakoti zveni. Unifananidza. Komire yenye yakatoda kufanana nemuroora wangu zve. Tsana ndototi ndimakoti iri kumakadiwo. Ko ndimani? Ndangona wachipistro kupano. Ndangona wachipistro. Ndofanga kuklina. Womo mango yakunowabatsira. Ko iwo varipo. Ungari useko. Saka ndichedzere makoti. Isoko yachitano mapistro padombo zinowasamu. Muroora wangu ndichedzere muroora wangu maive pano. Kuti vari pere ndangona ivo chete. Ndichedzere kana kuti. Pane vari kukutsvakai. Ndobota. Indiri hanzvadzi yako. Zvashodona zvinoshandirai baba. Pane vari kukutsvakai. Okay, I'm coming. Makoti abuda nguva iko. Inini. Ndiri hanzvadzi. Tete. Komurisa. Ndiri right ni muri sei? Matitsika onasi. Nhasi ndamboya kumuona iko handiti. Mavana vakomrade akusvika. Handiti mimi hamudi kuuya. Imi hamudi kuuya. Aiwa, basa racho. Hamudi kundishanyirawo saka ndotoona kuti zviri nani ndiite sei. Nditouya hangu inini. Asi kwakanaka hako? Kwakanaka ndinoenda remerwa. Kana ndadaisa ndinofambi. Ndinongozviziva ndikofambi. Maundifungisa kazita kenyika kumahombwe. Kazita kenyika kumahombwe. Nhasi ndauya nenyaya yacho. Uchimhanya nadzo dzekumahombwe asiridzo here dzamame. Nyaya yacho asi manje unotoda taka. Kare. Kana chitoda nguva. Chera. Handisivi. Can you please excuse us? Kunodzoka mbono bata kitchen. Alright. Koshamwari. Ndau yakawave ready roti tindi. Shamwari ndakatongoisa mabonisa murume wangu bati. Murume wangu ari kutochina asi akatongoda vambunzwa zvese. Saka wakatorera murume panyaya yekuti murume anobvumere kuti tinde. Sure, kandi ndofana kutanga ndataurira murume because kachero ndikazonzi ubudiwa mari mari ndofana kuiwana kune murume. Niwe uri right. Andakukuti mari ndinokupa. Murume wangu anondomudana ndinomuwanzira zvinhu zvakawanda. Kwata udi murume wakadana apa tisitora zvekudanana kana zvekusadana ndikutaura zvemari. Ndozviziva musandoziva usatauriseka nevoice mbeshaka. Ndiri kuenda murume wangu anondida. Ndakakudza zvekurongwa mumusha menyu kana uchazoona kuti dzakwa dzizimushanda musha. Ndozoti chinhu. Ndanyatsotika inini handinozoti ndiri munhu webhizinesi handiri kugara. Saka muna mawe mabusiness ideas here. Tukuoda chii. Ipapa handisina kugara.
ndinoda kuti ndibude pane zvandikutomhanyira munhu akatondimirira izvozvezvo kuti handimbogari ndine nyaya ndoyandoiwo mwana wamaiwa nangoti tibatsirane nguva yareba ndikakuti uya kumba hauyi munhu wandinongoona ndimakoti chete iwo hauyi chero mucho makaona mukadzi wangu matoona inini aiwa iwe tinofanira kutomboonana budina sisi vano munhu mumwe chete totaura namakoti ndogona muudza zvimwe zvacho unonzwa vachiti makwenyu madi mataura nehanzva dzenyu imi madi saka ine ndatoona kuti kanhasi haarege ndimanikidzire nduwe ndikamirira ndichaya unongoita ndichauya hanzva dzahandaona kuti hazvibudi hai taiti alright it's fine since mati muri kumhanya tete ingoti kapu nyaya dzenyu tonoti kabota kemurwere komuroora rivi aenda kuno shamwari moziva shamwari chake chinonzi bvanyanguso chine zvirasta cheche ndo chamutora pano makusename ndowangotoda kumborwa maraunzi ngara nyaya dzevakadzi ndingade kuzodzipinda here stereke saka zvanaka zvenyaya yangu yakutaurira taurai asi uyu musikana wangu handasho aenda hasi kunzwa izvatutaura yani mati madhirima ndomueriero anonzwa Shona saka anenge ane makuhwa mashona kunokuya mane hama akadzongosangana anotaura nyaya ndinayo tingoti gagaga inyaya yekuti inini ndafunga kuti timbofamba muchida kufambira chii zvegora baba here kana kuti ramai kufambira iyo kuti uite umana tete vako vatoronga tete vako bhetoraya kwatorongwa kuti murume wako awanigwe mumwe mukadzi yekuti murume wangu anondida murume wangu anondida aiwa handizvo zvokudaro ine ndakaudza kamurume kandikatira ndichichiva mwana katiite se tifambe kutisewa zvona kwe murume wako akakudza kuti ari kunongegwa mukadzi akakudza but handifunge kana chamunhu handifunge murume wangu akazvitenda izvozvo because nemadiro anondita anotondikamukota every time handitoziva unoita sekana mupfungwa dzako hadzitotomboshanda zvakanaka aiwa dzishanda handitozivi serious uye kuti kushanda hadzitotomboziva ndosakutoona kutoonda every time nesaka njeita dzishanda kushanda chezve hadzishandi ndonotadza ungobuda haugoni unotogrosa kana uchambonokumba kwasawira kana uchamboenda kupita ungobuda toenda kwamuchemberezoko 30 minutes unenge wapedza izvozvo murume wako kuti adigoma mukadzi uchaita se muri kuti chiko tetezi nditori serious ndine kwandikatomboenda handiti kupi but muchiri koka zvandikakudza ndikati ini madhire nyaya zvokuti munondicreatera nyaya muchinditiraitira ina hande zvokumhanyirwa kumberi izvozvo ndikuzvinzwa hanzvadzi saka chinzwa unzwi ndakambokudza ndire problem nenyaya yemwana here nini iwe unogona kusava neproblem asi isusu titone problem yenyu ndeipi iri payekuti dzinza rinofanira kukura dzinza rani redu ende munokudza imimi dzinza racho vega kunoti nani na problem dzinza ini ndiri mukadzi iwe ndio unotokudza dzinza redu unotoda wazukuru saka pamakambomoreswa muchinzi mhorei musina muzukuru handitorina kamuzukuru makambopiana kakuti mhoroi mitete vasina muzukuru ini ndikutoda muzukuru anobva nini musandipe stress cause mautondipa pressure ndizvoshandiswa nda pressure ndozvandisingatoa juice hazvinei musikana hazvinei mukomana ropa rako ndiro ratiri kuda izvotasa une makosti ese unoita ende unenge ndakatozviona makosti api uri kutenga dzimba juice uchiisa saka ikosti here iyoyo remukadzi asati atombokuzvarira mwana mukadzi wangu andida kamuroora ende wako hazvitomboda nyaya dzevanhu vairi hadzitomboda kana munhu wekunzi chinzwa njodzi yangu iyo uranjodzi yangu handingambogona sori mwana wamai kana muchida kutiwirira nezvezvizvi musataure nyaya dzekusazvara kwangu nekusazvara kwemukadzi wangu ngatichitaura nyaya dzekupei handene upei susu tikuda kuti unoziva kuti mukadzi anotoitawo stress kuti sei ndisiri kuitawo iye akauya kwamuri here akakudza kuti ane stress ayo izvo ndotogara ndikatombotaurawo naye akati chi asi kuita kuti tete zvinhu zvikuramba zviri kuramba zvikurambira isusu manje tatauda kuti tikamboti fambei takadaro tiri 3 kana totombofamba tiri 2 inini neni tinonzwa kuti zvandakanzwa unonzwa zvandakanzwa zvamakanzwa nani zvandakanzwa kwandikamboti fambeiwo imi makanzwa kuti chii kune vamwe mbuya vakandibatsira so aivo vanobatsira vakati chiitainini kakozi muchatondiboha izvizvi maramba muchitaura nde munoziva nditori mahwani waya kana zvaubaite chero ukadambuka ime ikatombodambuka handina kana basa nazvo saka imi muri kunyatsoedza kutaura kuti chii chinzonzwa nzvadzi imwe point yangu usati wadambura hwani iye yangochita kuti unogona kudambuka
ndiba ndangotaura zvese kana sari kuchidambuka usari kuchidambuka plus makoti anogona kuzosvika hazvizotauriki. Inini ndandotofunga kuti umbokutsvagira munhu kuti ungoona kuti unozvara here kana kuti hauzvari. Munhu haasi ukuti aparadze imba yenyu. Ayo takatowirirana tikatonzwisisana haasi kuparadza imba asi kuti ungoona kuti zviri kubuda here kana kuti asi mukwedza kutaura kuti ndakarara nemukadzi wani here kumusvika ndisvike pa45 years dzandinadzo. Aipapa handizivi ya ndafunga kuti titedzirigana tamuka kutsvaka mwana pakutsvaka mwana ndikatsvaka mwana ungoti ndiri pamutsvaka iri sekiriti yangu newe chete ndari baba vemwana akuti tendara asi ndokusiya uri munyaya wega ndikuzama kuti ndigadzise upenyu hwako wokuda kamuna kwatsvake ikonomi atsvake ikonomi nekuti amunoti vanoita mwana iri kutotsvaga kwako izvozvo zvinozotisikira kuti muri waraiti murume wako saka roti murume wako akutozviziva kuti atsvake irochizimaka kuti tikutsvakire asi munhu aitokushada yenza tombotambira kuti nimbotraya zvogona ndine problem tokataona vazi vangu toona kuti zviude hazvisizvo zvinogona kuita bati manena ndikazoita pamuwira mwana ndoti mwana ndiwe pamuchaipapo zvinobuda nani andikazovashua iwe munhu wako kwakaanowina kwakwaroenda kanzi iwe bva winonga anongochingoti ndiye bhuru ragona zvese aunondi hazvisi zvere hapana chada kutofungwa pangatimototaura nyaya itoita nditoona ndakuganaiza zvokubva kure zvine basa reko zvokubvawo kure kubva kure kune basa reko tichingobvuma kane ndito plus munhu andichitaura nezvake varibulaziwa iyo njadzi yangu maproblem echijamba unokukakuita ungameno inini anguka ndasiyandikurama mazuva ano haisi kutombonditira ndikuza ndinoona hangu zvese murume wangu anondibatsira kubika zvese anoitira zvese but mereji yekubatsirana kubika mereji yekubatsirana kubika chete varume vanoda vana ndo zvamuri kuda wedza kundipruvhira izvo zvinoti handina mwana saka vakadzi ndada kutarisa vakadzi vandakarara navo vanodarika 100 saka ndione problem inini ndosandoda kozve haidha inini pasaidi pangu kuti kokaneni ndakazobuda ndichinzini ndi ndine problem saka ngatifambe tiri 2 kana zvabuda zvakadaro aiwa tongosiya zvakadaro saka izve munhu wenyu wamuda kuenzaika ngatimbomirei aiwa hatimirezve toda kuona kuti because zvauri kutaura pamwe zvazvo zvongobirabirawo vanodi apa toda kumbotsvaga munhu kuti tione kuti iwe unozvara here kana munhu yakaita nhumba atotaura kuti mwana anochengeta hana kana problem nekuti mwana chazodii tikazodii vanonetsa handine zvokuzotanga kubviswa masimaintenance akawanda apa anochanounza mari mataura makati munhu ane murume wake kuti anga ane murume ane mumwe mwana nemumwe murume anditi saka zvinozonetsa because ane mataura kuti mukadzi wemunhu aiwa asi mukadzi wemunhu wandiri kutaura munhu akatomboitawo imba ikaramba ane mwana wake 1 saka angarumbotsvaga munhu anongomuzvarisa kuti angoitawo vana vake 2 akati mwana ndinochengeta kubasa zvese anoenda hana kana problem saini ndinoda kukandira munhu akundikanawo mereji yake hakusi kukandira asi kuti toda kuona kuti isu toda kutsvaga problem kuti iri kunani but musati maita zvese zvamuri kuita izvi zvoteteka mufanira kuziva kuti nemuchato ndozviziva saka handida hangu kuti ndizova muchato wangu unengerekeni ende munhu wacho wamuda kurongera wamundirongera ngaagara aziva kuti ndine muchato Baby. Zvese? Ndandapedza kubika geza maoko.
aiwa geza man geza maoko imbogeza maoko first imbogeza maoko total It's too much, it's too hot. That's fine, sorry. Ndukuya manje ne? And I'll be your favorite babe. Aka milipiri karipo ka. Then Samsara kwe. Atana appetite. Aiwa ita babe. Imboti what's John Chan. Tabika uzora. Tumbo pinde because when I have 20 minutes I see that over it. Yeah. Unogara uchingonzwa nyaya yapese-pese chiri chauri uri kushandira kambani ipepo unozwa this issue is serious. It's serious. Ishe ndiani afa futi hapana munhu afa but nemarriage yedu hapana mwana unozati hama dzako ndikutonzwa kuti anzi isateta vateta ndikuzwa tete iyo but yotete bheti unovaziva problem yavo kuti vanitaurisa apa vanopa wanzi ndakakuudza uchipinda mufamily ine wekuti stay away from my sister kana tosvika kupi tisina mwana tosvika kupi tisina mwana rega hangu ndingoenda hangu kun'anga yandandaudzwa neshamwari yangu ndiende kunombonotraya kuti zvakamira sei haina hakun'anga kana uchienda unoenda wega kun'anga ini zvokun'anga ndakakuudza ndakati I stopped you kuenda ndakakuudza 2 days ago ndikati usakonza kuti vanhu apa ukudzokera futi kun'anga iyo yeshamwari yako uchanorombesa zvimwe zvinhu zvausingazivi hanzi kuuchikwa zvina hangu ndinouchikwa because kana wakuuchiwa ukuchikwa kechi-15 manje uruzatowo kana uchinouchikwa urinouchikwa kechi-15 andinozati vanhu vanenge vakasiyana apa ndikutonzwa ndanzwa kuti hanzi tetebheti vari vada kutotsvakira mukadzi wasvinzwa kupi izvozvo ndombo unobhoera ipapo chinguva ndasvika hapana kana chokudya uriya zvanzi yakaita sei nai zvekumafoto andingamuzari handizvidi choda zvakadokotera mwana mbuku wangu ndotwara nai wakatonifonera ndine zvakawanda zvokuita svika kuno brother ndifunga tokuona pane ungadai watouraya kana huku mhenyu chaichai tombodurura ropa pasi yandida kukuudza mwana baba wangu kauchatoona kuti zvehuku kana kudya zvakana basa izvi iwo unogara uchingovhura hombe ndokuziva nhasi wakura ipi makudzi pane nyaya mwana baba wangu as long ine mari mukati kana kwaita mukwasha mbinga aiwa ndokwedu ndokwedu tozatotomboti mondorana tiri kokubhawa hapana kana stress because ndozva ndinomadhiri ako aiwa iri dhiri wakaribvuma ndokurarisa kubhawa iro yangu mari nekuti dhiri ribolato zvekuti okay ndorurabhidhiri nacho titi vanhu vatanga asi iyo shamwari yako iyo handinzwisise kupfeka kwayo kwengwa mheno inenge mutoriro ndiona vanowirira vanhu vagana tetebheti unoziva izvozvo neshamwari yako iyi vanowirira vasingaiti napanyangu vanowirira navanhu vaya saka ndikatongonzwa mashoko anenge atobuda ikoko ndoitozva ndeichokwadi ende nyaya yekunonirwadza aiwa but kose shamwari yako inenge nekagangster kainako so uchatojoiniswa zvimwe zvinhu siri kana zvekutondidya moyo but ine chero wakandikonvinza seka ita uchidya sadza sadza richo haritombopinda ringombopinda pai aiwa ndoda ndikudyise kana arisingatombopinda nenhau yandatonzwa ichitonzanzi wati tetebheti vada kutsvakira mukadzi haisika nyaya but nahangweni tetebheti ndakuudza saka ndisister hangweni ndoziva unozva ndotedzana natetebheti saka I know her very well saka I'm not worried navo pane problem yangu ndepashamwari yako bvanyanguya because nditoona majoinisana zvimwe zvinhu hameno zvamuda kujoinisana haruve mutoriro here musikana uya handizosiva because lifestyle yake handinzwisisi saka handingakuchinjire shamwari ende tichitanga kudana ndo zvandikakuudza ndikati shamwari dzako ishamwari dzako hadzisi shamwari dzavo handiti saka handingakusarudzire shamwari but zvaakuita mandika akudarikira mwero ende handide kumaaprocha ndichizomudza kuti stay away from my wife but if she pushes me I'm gonna go to her and tell her to stay away from you ukaona izvozvo watoluza more than 15 kilo because of her
This time I'm going to try again. Hapana kutry unouchikwa kangani unopedzera watova nemakensa nezvichichi uchingopariwa mudumbu uchitwase uchikwa uchimwiswa hameno zvakumwiswa. Ndikuda mwana maproblems azouya kwauri ndakakuudza ndakati mwana chipo chinobva kuna Mwari. Mubhaibheri ndogara ndichikupa example kuti muine mumwe munhu akamirira for more than 10 years. Saka watadza kumirira 4 years idzodzi. Even now you see, now even my neighbors, nesoni vachingotarisa handisina kana rugare chero pese paneighbor. Unotengerwa chikafu naneighbor? Baby. Chicha usina mota uri kudriver ndakakutengera mota izvezvi utori nemota nyowani ndakakutengera phone ukushandisa latest phone, so what else do you want? Ndikuzviziva but unozachika mwana anodiwa but kana pasina hapana. Ndine shamwari yangu naye mukoma kudze uza shamwari yangu handifundira ndoshinatsoiziva but boom zvekuti shamwari kadzi mwana uyo nditi akaroorwa ari mumarriage asi mbereko haisi kutamba isiri kutamba. Hama dzemurume dzatsvagira murume wachochi mukadzi wekuti vaite mwana vala kupruvha kuti mwana adi abari. Saka indada kuti unomuradza zviyariwo inini manje ndinoda kundipadhikire kwamati zvaiwe uchaona kuti zvinoita izvozvo kuda mpepo zvedu asi bridi zvinzwa ndozvarisa munhu azvazvarisa munhu mwana wacho handichamuoni chichimuna ndikamwana tichiziva kuti ndekwedu here nemukoma kuti kumukoma muzimadhineri imbeu yedu. What if mwana aya akakura akazoita president? Ndopatotora zvemwana wedu andikanenge unotoreka sei mwana unonge wazvarisa kune mukoma kudze mwana aikura after 10 years 20 chinyangwa akazouya mwana ndiwedu anongouya ndorasozvotarazvo pamwe anogona kuzokura ndafa dazi chibaba chacho kamurume uyu muna nekeshi zvekuti mwana wedu tozota kavhati pane zvese achatotiona ifiri bheta tozomutora mwana wedu kana zvanetsa isu ngatidetsere mwana uyu kondikabatwa unazisi wakaita zenere mungoma dhondo akutambira bhora pasi asiri tsorei makatoeronga naye munhu wacho kudara tomhokose munhu kawo munhu but haindoziva pekudzvaina ndaziva kuti ndakadzvaina inini ndodzvaina uyu ndatoona ndoda kana pasina hapana wotadza kungomirira 4 years dzawagara idzodzi munhu mubhaibheri akamirira 10 years. Ndozvinzwisa murume wangu but this time aiwa imbopo ngati okay hapana kuri kuenda unouchikwa munhu ndauchikupo ngatipe rimwe 1 year timbotrya zvimwe timbomirira toona kuti Mwari hana chaanotipa here. Pressure kubva kuna tete fungwa mune mukadzi wakakupa pressure kuti hey tora mumwe mukadzi uone kuti dambudziko riri kubva kupi haukwanisa unotry. Pana unyenga vangu vari wakamboona ndati haukwanisa unotry. Wakanyengwa nani? Wakanyengwa na tete? Wakanyengwa na tete? Understanding but ndindakakunyenga ndakakuudza kuti last time ndindakakunyenga inini saka same ndichangoita saka vana pe vanondinyengera munhu achindiudzira ende ndakavaudza ndakati stay away from my marriage. Vanhu vanotongoti inini mukadzi ndiane problem it's fine bvuma iwe unoziva kuti hauna problem saka zviri kudya papi sei vasiri kunongedzera kuti inini ndine problem. Ina handina history yemwana handina kana mwana kwandikapukana mwana wekunze ndatosvika ndatova ne45 years. Patinoronga machidoko dzinomhanyira kunzi chiko chishona chete ndokwa dzinomhanyira anotoda ake dzawira musana kungoorera chienda vaya vanoti kwai kana dzaona musana dzianesi kuora ini ndikutoorera manje aiwa handifasti ndoziva pane dzimwe zvatinομikisa ndikatora mukaka ndikatora iya baby porridge yayo ndozvimikisa ndomwa ndoti neyogati finish saka ari kuya rini auye mangwana wasitori panzara zvinokuudza ngauye mangwana aiwa zvinozoda kuita but chinhu chendiri kutya handi kuti munhu azondiitira tekiteki bcause dzine munhu wangu ndikufaaaatitotiutekiteki totyira ini mukadzi nokuti mamuna mudzimai mabhora enyu mwatambira pano kwamba pamwe chinozoita kuti aiti tekiteki ndogona mufadza kudarika mafadziro anenge pane murume wake asi ndokutemba mwana baba wanguona kavachichema-chema kuti bvuti wako unotaura koma kutovatemba serious aiwa ndinoona sokuti
inoita manje aiwa saka inoita ndatova ready saka rega ndichikodra chikafu wataura zvinhu kwazvo kuti ndipa mari yekutenga zvinhu zvaunoda ndokupa ndoda kutenga kamazai yogati nechioni handina mari usawati zvingutobva watozvima pano mwana baba undotokugadzirira handiti aiwa unongopedza masport iwe uchina ndototsvaga zvokuti ndimbodya uraiti ai mukomana ndorega ndikuodhere ndotovapo chamama ndapinda kurikutyi handina history handina kana munhu wandikamitisa kunzi iwo wacho hapana saka waidzidza tini ndisiri kubrema ndilife yacho inozonakidza tese hatisi kunakidzwa but I cannot go around ndichiratidza vanhu mustreet kuti isusu handina mwana kana kutofamba chiparidzira vanhu kuti hatina mwana. That's why ndakati kuratidza kuti I can manage kuti ndisponze kana vanhu vane vana ndogona kuti kubvinza mashamwari ako kana ebva nyango wako mudza wenze vana vake vai vagare pano ndoda kuvachengeta. Ndine mari yauinayo vanhu vakutofungidzira pamwoyo uri kurombesa pamwe ndiri kutobatira pamuviri pacho uchitodya vana. Handina basa nawe but unoziva kuti nhanda yako ndakaromba. I work very hard. Handirari pamba panapa. Handirari panapa ndichishanda. So zvataura vanhu ina handina basa nazvo. Inini newe chero inini newe tichiwirirana isusu bo.